Ndanyara. Rana pasi. Asina tutarisa. Nyasora pasi wakati sasa. Sasa ngota se pasi. Ndabika chikafu. Mukuti kanganisa zvandiri kuita mune noizi chiko. Hey. Mukutondikanganisa zvandiri kuita mumba mukuita noizi singaiti. Chiko chikuitika. Kuini ndaita sei? Imisi ndiri mukutoita noizi panapa kochiko. Aiwa kani ndinokukanganisa zvandiri kuita. Aiwa chikudai pamba kudai. Kudai manchitira noizi kudai.